Mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti zviri kufamba sei. Apa ndakumatsvagira ndiri pamushana apa ndakuita zvokugara pamushana ndonatsombotsaga kuti zviri kuitika mumastreets esocial media. Ndauya kuti ndimbozokuzisai zvimwe zvezvinhu zvine zvichiitika mumastreets esocial media sasekuru evanhu, so ndoda kuti ndikupewo maupdates ezvinenge zvichitora nzvimbo dede. So chekutanga ndechekuti if you are new kutiona on this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow on our thread account Saint TV. Saint TV ndo patinobatika ipapo nekwana Facebook nekwana IG account. Ndiro zudi kwesa muri yeZimbabwe. Chii chiri kumboitika mumastreets umu? Tiri kungonzwa kuti Winky D abhanwa kuno, Winky D abhanwa kuma national radio stations. Chii chiri kunatsoitika? Winky D sekuzwa kwenyu kuti is one ane mafollowers akawanda. In fact panyaya yerege muzambo aiwa parege ndeyo chibaba ndiri danzo yemuZimbabwe aiwa Winky D ndo chibaba chema danzo artist ese. Mazuva akapera sekuzwa kwenyu pakaanaunswa kunzi Winky D nanati vari kuendawo ku album launch herera Bob Marley chichi something like that. Isu zvinotijamba, but pa national television takazonzwa nhau dzichiverengwa Winky D haana kutaurwa zita rake, pakangotaurwa natiwo chete asi vari kuenda vari two. So obva washaya kuti zviri kuitika. Winky D is it a way yekumudzikisira here kana kuti kudii? I don't know. Nyaya yaWinky D chaiyo ndeyei? Tiri kutoitsvagawo kutoti nyaya yake ndeyei, because sekuzwa kwenyu kuti anorwiswa zvakanyanya, and especially previous album rake pane song inonzi Ibotso yakaimba naHoly 10 zvakazoita kuti ukama hwake naHoly 10 husapere zvakanaka, pakanga pane kurwisana handiti. So what do you think about Winky D's music? Also nekuzama kuri kuitwa kuti Winky D angari asapfuurire mberi nebasa. Tingati Winky D munhu wekutoti anodeserve kurwiswa kwese kwaari kuitwa, be it with whosoever ari kumurwisa. I'm not sure kuti ndiani. Indongozva kuti Winky D haasi kutenderwa kutaurwa nezvake zvekumhanya. So imi makasununguka kutiudzawo nekutaura comment section, what do you think about the issue ya Winky D nekunzi abhaniwa kuridza kana kuti music yake kuridzwa pamhepo apa? Munofungeiwo nezvenyaya iyi? From Uncle Send All Zim Uncle, ngatinyorerani comment section muchitiudzawo zvamunofunga. Ndichiti much love.